Vasikana, ndine advice ndoda kukupai mangwanana nhasi. Ukaona uchinda kusleep over every time kumukomana wako uchishandisa mari yako yetransport wekuenda nekudzoka mai mwana zvese every time, kana watosvika kusleep over kuya anotoda kutoti iye iwewe utenge chikafu adye iwewe each and every time. Ndoda kungokupai katipu kangori easy. So guys, handiti vakomana ivava vanenge vasingadi kana kubuditsa mari, haatombofungi kuti iwe unokwira transport, haatombozivi kuti iwe unotomboda kutenga matoiletry. Paanenge achiita hamene zvamunenge muchiita iko kwamunenge muchiita, anotokanganwa kuziva kuti iwe unotoriwo nezvinhu zvaunenge uchida. Saka here is what you do. Mukaona kuti ing'anye haisi kubuditsa mari zvachose paunenge waenda kwaanenge waenda kusleep over iko kuvasikana, iwewo zvaunoita manje, siya wawetera machira kana kusiya wamamira mumachira every time, so that awachasara chiwacha ndomubairo wake. Otherwise hapana, weterai machira stereki kana mabuda makuseni paya, kana kumamira machira stereki osara chiwacha zvovharana.